Vadiva vatariri, tinokugamuchirai paNhembe TV muzuva ranhasi tiri munzvimbo yeDC. Tichireva kuti muchikamu chakadarika taive munzvimbo mudare rekwachifu Mutasa, apo pakabuda imwe nyaya yakasuwisa imi vatariri vedu vazhinji, apo umwe mukadzi anga ari mukati mekudzingwa pamusha paanga ari kugara nevaiva maiguru, kana rikaititi maiguru vaiva mukadzi wekutanga vemurume wake. Mama, ndinokugamuchirai paNhembe TV. Tiri mudare rachifu Mutasa. Pakabuda ipo nyaya yekuti imi makachengeta murume wenyu kusvika mukufa. Murume achinge azofa, maiguru vakazodzoka vachiti pamusha papawo vakuzama kukubvisai pamusha apa. Zvichida tingadzokere kumashure zvishoma, monyatsokutitsananguriro zvakazara kubva pekutanga muchisangana nemurume wenyu kusvikira mukugarisana naye kusvikira mukuzofa kwaakaita. Tinotenda pamusoro inini ndakasangana nemurume achindivhimba chiudzo, achinditaurira kuti inini nemukadzi takasiyana, asi ndane about 3 years ndasiyana nemudzimai wangu. Asiyana nemudzimai wake 3 years, inini ndakadanana naye ndofunga takamboita zve8 months tu pakudanana ndisati ndaenda kumba kwake. Ndobva tazosvika pakuzoenda kumba kwake, ndichinogara ndichinatsoongorora papasina mukadzi, papasingaratidzi kuti papa chine mukadzi. Airatidza kuti aigara ega, asanga ine wana 4 nemukadzi wasikana wese, asi haana kuzowana ivavawo. Inini ndakavaona kamwe kwawakauya holiday yaDecember, pana ndagara naye zve1 year, then iwana ndobva wazouyawo holiday yaDecember. Wauya holiday yaDecember bva wadzoka kuna mai wavo, ndo pakazosara chiitiko chekuti murume wangu ndo pakatanga kuhwara muna December imomo. Ahwara murume wangu muna December, tikabva tangoedza kuda kuenda kuchipatara tichiita sei, achitorwa matests achidii, hapana chirwere chakabuda chakataurwa kunzi afane kana kuti ari kurwara neproblem yakati. Hazvina kutaurwa, zvese akatestwa cancer, akatestwa chii, zvese akaitwa, asi hapana chionini chakabuda, kusvikira murume wangu aita problem yekuti pakuda kudya ndopaitambudzika pakumedza pahuro, ndopaakatadza kumedza. Atadza kumedza vamboendeswa kumadrip. Mara madoctors anga angotaura kuti mukaramba muchimumadrip ropa rake rinogona kuzoita shoma, mvura yakaita sei ikawandisa. Ndopakazoitwa plan yekuti ngachiiswe tube, ndopakavhurwa kuiswa tube, vazoenda kuiswa tube paside. Aenda kuiswa tube paside, tube iyoyo ndopatakanzi hama dzacho dzaive dziripo, patakazoenda takunomuta paGeneral Hospital apedza kuitwa operation yetube iyoyo. Ndopavakati tinoda munhu anenge achigara padhuze achikwanisa kumufidha netube iyoyo. Panga paina tete nababa munini. Tete wakati nini nenge ndiri kumba kwangu, hanendisi padhuze. Baba munini wakati ndiri kubasa, handikwanise kuuya. Dzimara iye akazoti daidzai mudzimai wangu, nandiri hangu imomomba, nandiri nechekusaiti. Ndadaidzwa ndopandakachizonzi chidzidzisa iyeye, ndopandakachitaurwa zvinoitwa mufidhi waanoitwa, noti anga akungodya chikafu chinenge chiri liquid chaipinda nacho pachubu ipapa. Zvichinzi chubu iyi haifaniri kupindwa nemhepo, haifaniri kuitwa sei. Chubu iyoyi akaita nayo 3 months, ndokurarama kwakaita nayo 3 months. Akazoshaika musi wa17 October, ndobva akashaika. Toda kutodzoka kureview kwamutare kuGeneral Hospital, saka tina kuzodzoka nekuti akanga atisiya. Then after that tachibva ipapo ndopakazouya mukadzi wake Muswenhamu wekuti bhoti rarauya. Ndopakatanga kuuya achitaura nenhauwa yekuti umba yangu ndakaifira chichi, achitaura kuti nemurume wangu tanga tisina kumbometsana zvekuenda kure. Sekuti nandiri padambudziko rokuchema hana kukwanisa kumupindura, ndakangoti handikwanisi kukupindurai nekuti ndiri panguva yekuti yekumbochema murume wangu. Ndopakazouya futi panyaradzo. Auya panyaradzo ndopakazoti inini ndadzoka pamba pangu nemurume wangu taiwirirana, but munhu anga akatoenda kunotororwa somewhere. Kurambana kwakaita nemurume, setsananguro dzainditsanangura aitaura kuti
akanga achidanana nemurume wasisi wacho. Sisi wacho anga akashayika asi akasiya mwana wani. Saka pakuzonzi kusara pawana ndo mafambidzirana wanga kuzoita nababa mukuru kusvikira pakuzoti ndakuenda kubasa kuHarare. Achiti ndinoita 3 months ndiri kuHarare kubasa, then 2 weeks off ndo ndiri kunoko. Murume kusvika azozvibata kuti aiwa munhu watone chimwe chikombo nemameseji, anga ine mameseji ake nemaaudios anga inawo kuratidza kuti wakazozvibata kuti mukadzi wangu uruita sei uri kudanana. Anga atoenda kunotoroorwa wakutogarisana nemurume but anga nyaya yekungoti badzi anga ari kungovhara murume kuti inini ndiri kubasa, iye atori kuimwe marriage. Ndokwakaenda kunoita matwins mairi. Aizotaura kuti ndiye angu nemurume wangu iye wanyakufa asi kuri kunyepa but anga atoarorwa. Chandakanzwa inseneme yacho yaitaurwa ikunzi murume wacho ainzi Vekwamamvurambudzi, ndo zvandaingonzwa zvaitaurwa nemurume. Murume aitaura kuti ndakatakura zvinhu zvake zvese ndikazviendesa kupi kumba kwavo, asi chakazotadza kupinda iodrop nezvimwe zvimauyu nemakapa amwe akati aigona kuzopfanya nokuti motika yanga yazara. Asi kumba kunotura kumba kwavo wakatoenda kunotura kuti mukadzi handichaite sei, handichamuda, handisisiri mupambo wenyu. Zvese izvozvo hama dzacho dzinotozviziva, kana hama dzemurume dzinotozviziva. Kungoti parino nguva havachakwanisi zvavo kutaura nekuti murume wangu wakadi wakashayika, muridzo wenyaya hasisiri. Saka wapo pakubatsirana unditi nini ndidini ndibve pamba ipapapo achitaura kuti mumba iyi ndii ndakaiwaka. Saka ini zvikutondishungurudzawo zvikutondinetsawo kuti munhu unoita chisimba chekuti ndakudzoka pamunhu wakafa zvisina tsarukano. Zvinhu zvakutondinetsa kuti wai akuzouya kochemera umba achisadza dai akauya murume wake ari mupenyu achichitaura kuti nini ndadzoka papi pamba pangu ndikadai zvakatogadzirisika, kana inini ndakagona kusimuka ndichiwasiya hangu. But haana kuuya, akazouya panhamo nemusi wenyaradzo, ndo pandakatanga kuwaona maiguriwa. Alright. Zvichida tichiri ipapo mambotaura nyaya yekuti maiguru ava kubatsirana nehama dzemurume wenyu akafa kukudzingai. Murume asati afa manga makagarisana sei nehama dzemurume idzi? Takagarisana zvakanaka, zvakazotongotangira pakufa kwemurume. Alright. Saka hama dzemurume dzaitoziva kuti pamba pakauya muroora mutsva, uye vakambokuudzaiwo here nhau yekuti hama yavo yaive nomwe mukadzi anga akaenda? Wakatozvitaura, wachitotaura kuti wakatoenda nenyaya yechihuri, ndozvavaitondiudza hama dzacho. Alright. Nekuti ini pandakatosvika ndakazotoenda ndikaenda kutopembererwa kumba kwamai, achitotaura kuti ndo yashamwari yangu yandakugara nayo yamai. Ndobva patobikwa pamba pacho vanhu wakatodya, then bva ndazodzoka hangu kupi kumba kwangu, noti iyo wanga akugara kumba kwake akati hazvichaitiwo kuti usare uku. Okay. Tichienderera mberi, pane mwanasikana akasimuka mudare achiti akambouya kuzogara nemi mushure mekunge baba vafa. Mungatipo katsanangudzo rekana kanorondo kezvakaitika nguva iyoyo? Uyu mwana uyu akanga akaroorwa kwaChasakara, ndokwanga akaroorwa kuri kuMazimauya kwana Masere. Saka aingopota achiuya kuHara ipapapo panguva icho anga akamboenda kuna amai wake, ndokwaishanda murume wake ndakanganwa kasenemu kacho kekuya asi kukwekwe ikoko. But murume wacho hamenoti aita zvemamaini kupi kwaaiita. Saka paakazonzwa baba achiti baba wacho akuti ndikuHara, ndo paakauya. Auya aingoti wakati gare oenda kumba kwake. Patinoenda ndofunga kuti ndakaenda naye ka1 patati tichienda nemurume wangu achida kuenda kuitwa zveendoscope, ndo pandakaenda naye kutauni. Asi mudhei racho haana kuitwa zveendoscope, tati kutoenda kutoudzwa maererano kuti mari yeendoscope yacho inoita mari. Ndo pandakadzoka naye tiri paWatsomba, baba wacho ndobva watimubvunza kuti iwe ndourudza bhetere umwe munin'ina wake anga ari kuna amai wake kuti ndiri kuHara. Ndobva ati ndikumuudza nokuti handiti mwana wenyu zvikanzi taurai zvenyu, zvangu inini chisiyanai nazvo, handauziva zvazvichirewei. Inini handakabva ndangomubvunza kuti akone muri kuti mwana uyu asanziwo kudi kuHara kwenyu. Akati handidi kutaurwa zvakaita zvakawanda, zvandataura ndizvozvo, ndati ngavataure zvinhu zvavo
kwasiyane nezvangu. Kudzimara yebheti aitofona pafoni yababa wake musikana achida kutaura nababa wake nenhau yekuhara. Baba wacho aitomuti ndiri right, anga asingatombotauri zvoti ndiri kuhara. Inini bvaazogumisira amubloka mwana anonzi Bheti musikana angafona pafoni yangu achinditi mudaire kuti handisi kuhara, nditorina baba kugadheni kana kuti handipo. Ndo zvaingotaura. Kozochizoita futi iye musikana ndo paiuya achitaura nhau idzodzo. Waitogara wachinetsana nababa wacho nenhau yekuti aizivisa vana mai kwakuine musikana kwakuine amai wacho, achitotukwa nenyaya yekuti hafaniri kundizivisa kudaro. Paakazouya akauya nebhande rekusunga, ndobva ati bhande ndatengera Dhedhi bhande. Bhande iroro rahwana kana kumborisunga. Ndakada kuzotombotrai pawanga kutadza kupinda usaya simba, ndikati chimbochinjai musazi mumbosunga bhande ramakatengwa nemwana wenyu. Akarivhuta bhurugwa rake ndobva abvisa bhande iroro bva arikanda. Haana kana kuzorisunga kusvika pakudii pakupera. Ndobva ati mwe musi ndanga ndaenda kugadheni abva ada kumukurungira porridge rekuti aiswe anga atone chubu iyoyo. Haana kuribvuma akariramba. Ini pandakazouya ndatosvika achiti mama ndatopedza kukurungira Dhedhi porridge, ndatotora porridge iroro ndichipinda naro. Akariramba akati handisi kuda porridge iroro, kana usuda kundibikira rimwe porridge ndisiyana nezvizvo. Watadza here kumuudza kuti ndamupa chikafu, ndasiya ndamufidha asati ane nzara. Ndikati handina kuzoziva nekuti anga ari mungishe zvaizoita here kuti ndisiye iye mwana akurunga porridge, nekuti inini ndaisawepo pakuda kupinda pakati pavo nevana vavo, nekuti mangwana anonga kuzoti amainini pamwe nezvaanotaura kuna Dhedhi kuti wasatideba. But iye ega handizivi kuti chii chaiona chachakaipa pavana vake, kusvikira haana kana kudya porridge iroro. Ndobva atongosiyana nazvo zvenyaya yeporridge izvozvo. Saka mwana uyu akabva azongoti aingoita achiuya achienda. Dhei razoshaika baba wake anga atooneka baba wake kuti ndakumboenda kumba kudzoka kwamurume wake. Haana kuzosvika, handifungi kuti akazosvika kumurume ndopaakazofonerwa achitaura ndichitomufonera ndichita Dhedhi wako hakuchisimba. Ndokuzodzoka kwakaita kwaakaita. Adzoka kudaro ndobva tatopedza kuchemedzana parufu rwababa. Ndopaakazoti after baba aone achai, ndopakazoti mama nemurume wangu hatisi kuchawirirana. Ndokudzoka kwakaita pamba. Bva ndatomupa makii epakicheni nekii epabedroom pake. Ndiri kuitira kuti nini ndichifuma hangu kubuda ndichienda mabasa angu. Saka iye anozoti kana achida kubikawo unongobikawo. Ininiwo kana ndinoda kungobikawo ndongobikawo. Asi ndakakoshamisika kutonditi ndakamunyima makisi ndandisingambudi kuti abate zvinhu zvaamai wake. Iye ndianga asingachatodi kuti ndibate zvinhu zvaamai wake. Mapoto haanga ari mabimba. Ndakuona kuti hazvinganetse. Inini handagarawo ndinoti mapoto twangu. Ndaitobika chikafu changu. Takatanga tichibika tese chikafu ichocho. Iye aiti ndikabika ndikamusira anga asingadyi chikafu chandinge ndabika. Iye chake akasiya. Saka ini ndasingachakwanisa kuti ndidye chikafu ichocho nekuti changu inini anga asingadyi. Pandazongoona kuti bheta ndidi nawo ndisuduruke pazviri nekuti zvine kudii kutaura. Plus anga angogara ari munhu yekuti anga akundondituka kuti iwe une mhepo yawakabva nayo kumba kwenyu yakauya ikakonzeresa mumusha munomu. Izvozvo zvawakanditukira pamberi pewabereki wemurume wangu, zvekuti dai waida kutaura chokwadi wabereki wemurume wangu wanotaura pari zvino zvaanogonawo kusataura chokwadi nekuti waasaidi. Asi izvozvo masoko akatomabudisa achitaura kuti ndine mhepo yandakabva nayo kumusha kwangu ikauya ikakonzeresa mumusha mavo. Saka handisi kuziva kuti mhepo iyoyo yandakauya nayo ikakonzeresa ndeyechii. Asi ndakachengeta murume wangu zvakanaka zvekuti naye murume wangu akatonditaura kuti mukadzi wangu ufungi ndandisingazivi kuti uchandiitira rudo rwakadai, zvekuti inini chaiko ndandisingakwanisi dai uriwo ruhara kudai ndandisingakwanisi kuti ndingakwanise kuchengeta zvakadai. Hama dzacho pataitoenda tese aita makorwa achifira makorwa pataura. Hapana aigona kugeza hama dzacho. Kana iye mwana wacho chai haana kana kumbofira ageza. Ndini ndaingogeza makorwa iwawo. Ndichiita sei ndichirasa zvaipfira mubhaketi. Ndichiita sei nekuti anga angoita basa rekungobuditsa makorwa achingofira. Kusvikira paakazotadza kudya
ndini ndaingomaneja zvese, asi hama dzacho dzanga dziripo, amai wacho wanga waripo, baba wacho wanga waripo, wanin'ina wacho wanga waripo, mukoma wacho akatobva kuharare akatouya achizviona, vaingoya vachiona vachingobvunza kuti nhasi mukomana arara sei. Ndongoti wamugari, hazvisi zvekuti aitadzawo kufamba aifamba, asi kuti anga kuzongoshaya simba ninawo yekusadya chete. Paakazoita 3 weeks dzazoita serious dzekuti anga asusa kusadya chikafu chacho chichapinda, noti aingoti akaisa chikafu mukanwa patotanga kukosora chachisingamedzeki, ndipo paanga kuzongoshaya simba. Saka waingomuona zvakadaro, asi hawana kana waimbotiwo ndipo ndimbogezewo washeni kana ndipo ndimbodaiwo, hakuna. Wamwe tete waingogona kungoti nhasi omboti ndipe ndimashe mapotatoes, asi kanga kari kamwe kwete kuti nguva zhinji. Kana iye mudzimai wacho paitaura kuti anzi ndakatomboya ndikaona murume achihwara kunyepa, anambobvira ambouya kumboona murume achihwara, wakazotouya nekufa kwemurume. Alright. Tiri panhau iyoyi, musi wedare pakabudayo nyaya yekunzi mushure mekunge murume afa, chida ndichiyeuka tinge tanga tave mumashure menyaradzo, pamunonzi makangobuda naamai nemakizi kubva maenda. Saka hapana vari kuziva kuti kuenda kwamakaita makaenda musisiri kudzoka, kana kuti manga muri kumboenda kunosorora mozodzoka. Zvakafamba sei panyaya iyoyi? Musi wenyaradzo, after nyaradzo ndenge iri Sunday, nyaradzo yakaitwa Saturday, ndanga ndanzwa iwo maiguriwa wavo wachitaura newana wake, achiti akanga wanhu vechechi wachinge waita sei waparara, torasara tichiita sei tichimudzidzisa. Saka inini zvemhiri zvonga ndakati handidi hangu, regai ndiite sei ndisuduruke. But tete ndakatowaoneka, umwe tete wadiki wahomba, wanga wasichatoda zvekutaura neni, vanonzi tete maishamba. Ndakatotaura nawo ndikatovati ini tete ndichambodini, ndichambobuda noti pane zvikuitika zvandisi kunzwisisa. Tete ndobva watonditi adzokai, madii kudzoka mutaurirane naye mukadzi wacho, kana kuri kungotaurirana motaurirana monzwanana mowirirana. Ndikati aini handikwanisi kuti nditaure naye, ndinoda kutaura naye kuti chii chandingada kutaura naye, iye anga akasiyana nechini nemurume. Saka chandichada kuti nditaure naye ndechekuti chii. Zvikanzi amai dai mangodzoka mangotaurana then mowirirana moziva kuti muda kuitana sei. Ndikati handizvikwanisi, musafungidzira kuti madziso angu maronda haoni, anoona, ende nzeve dzangu dzinoita sei dzinonzwa. Regai ndimbosuruke. Vandaenda kuna baba munini wakasara pawana, vandamutaurira futi, angatori mumota, vandatomuudza wari kuenda kwanga wakuenda, handiziva kuti wanga kuenda kwaDC. Vandatomuudza ndikati baba munini ndichambobuda. Akati muri kubuda muda kwenu? Ndikati handichamboenda hamu pamashoko, ndozvandakawataurira. Ndobva wati kuti takuzomuda. Ndati kana munondida munondifonera, ndodini ndodzoka. Hapana kana akafona, hapana kana akazombobvunza kuti mafamba sei kana kuti maita sei. Vandatozviona kuti wanhu wanenge wanga waritorichi rimwero, nokuti dai kuri kuti wanga wachirundida pamusha ipapa, wangadai wakandibvunza kuti ko maiguru muri kupi uye muri papi, nekuti ndakangobuda ndingone hembe dzandina ndakangopfeka idzodzo, handina hembe dzandakachinja. Ndikabva ndangobuda ndakadaro kusvikira ndizvozvizvi handina hembe dzandinadzo pamba, ndingone hembe idzodzo dzandakangobva nadzo ikoko. Hapana kana akazomboya kana kuti tizoti uri papi kana kuti udii. But zvauri kutaura zvekuti nanzi ndakabuda naamai wangu kunyepa, amai wangu wakatobuda, amai wangu wakatondipfuura, ndakatomira natete nditotaura natete, handina kuzomboterana naamai wangu ba. Ndakazosarawo inini ndikatozoterawo ndega. Mai vazotondoonawo ndichizotosvika ndichitovaudza kuti mama inini ndadini, ndamboti ndibve ikoko. Ndopandakazofonerawo Changamire, ndakataura naChangamire, vandachizoenda kwaChangamire, ndopandakasvika kuzomangara kwaChangamire. Alright, zvichireva izvo kuti nhau yekunzi makangotakurana nemakii mukabuda mukaenda nawo haizi yechokwadi. Makii andakabuda nawo anga ari pabedroom pangu. Okay. Andaingogara ndinawo angu inini, andaikina pakicheni then ine pabedroom pangu inini, kwete ndakabuda nemakizi pawo pese. Alright. Zvichida mungatijekeserawo here nyaya yedoor frame nesimendi yakarehwa? Izvozvo zvinhu zvandida kuzviona, handina kumbobvira ndazviona zvenhau yesimende neyo neniyo nedoor frame iyo.
pandakatosvika papasina simende. Umba yacho yandakatosvika yange yakango rufa one side kudai, ine umba iyoyo ine 3 rooms ine 1 dining kuita 4. Yange yakango nevharanda, yange yakango rufa ku one side kuma 2 rooms airarwa, kuti bedroom rairara iyo murume wangu nebedroom rairakawasikana. Neuku kwakusati kwapedzwa wako, kwakusati kwatopedzwa rufa. Tichiri kutofambidzana, ndakatoenda kutobika sadza musi wacho wachitokwidza marata iwata takabatsirana nemurume wangu kutenga erimwe another side, zvekutoti dai kusvika pachinzvimbo chacho maitonyatsotoona kuti aya achiri manyowani aruko aye kudhara. Ndo zvandakangoita isususu, ndo zvandakasvika ndichiita zvesimende. Tatitori murongwa mekutotanga totaura nekuti tikawana mari tichatenga simende then topedzisa chikwakachi kupedzisa umba yedu. Zvichida tidzokere kumashure zvishoma. Pamusha apa makagara kwenguva yakanyatsoreba sei? Ndakagara 2 years. Mafambidzana 8 months. Alright, zvakanaka. Zvichida mungati tsananguriro zvinyatsori pasi pemwoyo wenyu kuti pamakaenda kudare ukuku manga muri kuda rubatsiro rwakaita sei? Inini handiri kuda rubatsiro rwekuti ndigare, nekuti murume wangu ine akandiudza kuti haufaniri kubva pano uye hauna kwaunoenda, nekuti mukadzi uyu ndakanga ndadini ndasiyana naye, saka hana chachauda kotonga pamba pangu. Iwewe ndo wandoda tugare pano, usarochichengeta chinyi musha wangu, dhei razoshaika iwe. Ane hake mamwe masikireti akandiudza akati haufaniri kuzoudza wangu, but izvozvo ndo zvaakandiudza zvekuti haufaniri kubva papi pano, unofanira kugara pano. Uye murumu muno haufaniri kubuda, ndo mauchagara rumu yako iyoyi. Wopedzisa chinyi umba yangu kuwaka. Ndo masoko akangonditaurira achiti wochengeta musha wako. Alright. Zvichida mai mubvunzo unoteerawo kana usina kukusunungukirai makasununguka zvakarawo kusanyatsokupindura. Since apa paine vana vekumireji yekutanga, panowawo apa tichitarisa setup tingangoti pamushawo pababa vavo, imimi saamai vavo mutsva makasununguka here kugarisana navo sevana venyu, sezvo umwe akatodzoka kubva kumurume achiuya kuzogara pamba pababa? Handina problem naye pababa, handina problem zvekuti kugarisana navo, handipona problem, noti atogarawo wanewo rumu yavo yaanorarawo, handinei nazvo. Asi nhau hairipo ndeyekuti kaitire kaazoita kujoinana namai vavo ndo pandoti ipapapa mundibatsirewo pekuti ndichabike nawo zvinhu zvingandinetsi, nokuti handizozivi kufamba kweupenyu hwemunhu. Asi zvekuti iye achingozviitirawo zvaari kuzviitirawo, ini ndichingozviitirawo zvandiri kuita, handina kana problem naye. Alright, tichindopendera hedu chirongwa, mungaita here mashoko ekupedzisira amungada kutaura? Inini ndine mashoko ekungoti ndoda kuti ndigarewo pamba pemurume wangu zvakadini, zvakasununguka, zvisina kana kundimbonyikidza kana kuti pane vanhu vanoziva vachindiharasa kana kuti kuita sei. Chikumbiro chandinacho ndechekungoti ndigarewo hangu zviri free semugaro wandaita nemurume wangu achiri mupenyu. Ndo chikumbiro changu. Tinotenda mai nenguva yamatipa kuti tikurukure nemi. Zvichida pane nhau yandanga ndasirira. Tiri mudare pakaburitswa magwaro kwa Street Court. Nyaya iyi yakaenda here kwa Street uko uye yakapera here since muri kunzi muri kudzokera kudare mumavhiki anoteera? Takaenda musechi, patakabva uko tatichinzi tuwe mhandi. Tabva kudare rekwamambo Mudasi, taenda ikoko ndo patakasvika. Anga kanzi azouye nababa naamai. Baba havana kuzoenda, baba wakarambidzwa zanzi musaende. Then mhai ndo wakauya nababa munini watakaenda nawo kwamambo Mudasi. Ndiwo wakasvika wachibvunzwa kunzi baba munini uyu anga ari chiiko kuna mukoma wenyu, akataura kuti anga ari mudzimai, but kwamambo Mudasi wakati 8 months, kukoti kwakazoti 1 year. Akagara nemurume wake zve1 year, murume wake ndobva atohwara. Ahwara murume wake ndobva akabva ashaika.
mai ndo same futi zvawakangotaura futi kuti wakangogara futi wanene murume wavo vangoita vadii vashayika. Asi vawabvunzwa mubvunzo wekunzi akachengeta murume ndiani zvikanzi uyeyu ndiye akachengeta chii murume wake achiita sei achihwara. Mai ndo pakabva ati handirasi chiri mumaoko nekuda kuombera, handikaraswi nevana nekuda uyu usina vana, nekuti anenge akuzoita chihure ari pamba pangu pambapo, anenge akunza varume wake achiita sei, ndinozozvigona here handizozvigoni. Ndobva wedare ndobva wataura saka imimi wamuri kuda kuti agare pamba ipapapo ndeupi, ndopawakataura kuti une vana ndoyandoda kuti aite sei agare pamba ipapapo. Dare ndobva rati amai masunungwa maita basa nekuuya kwamaita kuti taura masoko enyu, chitorai kana mada kunogara kana mada kubuda henyu panze zviri kwamuri, ndobva waenda kunogara. Vatachisimudzwa isusu tiri wairi ndobva kwanzi munozoya chipiri mochizwa judgment yenyu. Ndopatakazoenda musi wechipiri. Taenda musi wechipiri ndopatakasvika judgment ndobva yatanga kuverengwa ichitaurwa kunzi amai imimi kutaura kwenyu kwamaakaita newafakazi wenyu wakauya vachikupupurirai zviri kuda kuti wakapupurirai zvenhema, havana kutaura chokwadi. Pati zvakataurwa neuyu takagara nemurume 2 years ndezvechokwadi, asi imimi makazouya nekuti murume angaita sei ashayika makukana kuti makuda chipamba penyu. Saka chikumbiro chenyu chamamakakumbira chekuti ndoda protection order charaswa nedare. Dare rati harikwanisi kukupai chikumbiro ichocho chamakaita sei chamakapa kuti ndoda protection order. Ndobva tanzi chiendai mende ndobva wati wapedza kudaro ndobva wataura kuti iyi nyaya iri traditional, inofanirwa kudzoka kwachangamiri kwamambo Mutasa, ndiye achaziva kuti unodzitonga sei dzemumaruzevha idzodzi. Then kana kuri kuti mune umba yamunoziva yemurume wenyu iri mutauni, asi muchinyatsoziva kuti manga muchigaramo zvenguva refu here mimi, kana kuti ndimi maigara kana kuti handimi maigara. Asi kana musiri mimi maigara, hapana chenyu chamunofanirwa kudi kuwina. Ndopakabva tabva ipapo tachidzi tichiende kwaClerk of Court. Ndopatakaenda kwaClerk of Court ndobva achitsanangurwa achiti ndazoza ndashaya mubvunzo wekuzi ndibvunze. Ndopakabva panzi naClerk of Court mubvunzo ani makabvunzwa nezurere muchitobvunzwa kuti zvataurwa nevafakazi venyu magutsikana nazvo here, mapepasi aya ari payechi emubvunzo yemabvuya makabvunzwa mukadaira kuti ndagutsikana. Saka pamakuti zvemune mubvunzo wamauda kubvunza wei, imimi zuva ranhasi mamuri kuya kungopiwa judgment yechinyi yenyaya yenyu. Zvikanzi ingaoni matsanangurirwa wani kuzi chichemo chenyu chamamakaunza chekuti uyu muda kutorawo protection order charambwa nedare. Zvaonekwa kuti zvinhu zvamuri kutaura ndezvekuita sei ndezvekunyepa. Saka achida futi zvitupa, chikanzi imimi hamuna need yekuti mumutorere zvitupa nekuti akasiwa ine zvitupa izvi nemurume wake, munofanirwa kusiya zvakadaro nemakisi. Saka imimi endai kwamambo Mutasa ndiye achazoziva. Abva atsanangurwa futi naClerk of Court kunzi mai kuti murume wenyu aine umba yanga iri mutauni ndo yamunokwanisa kuti pamwe munogona kushiyiwa nevana, asi iri kuruzevha iyi mai handifungi kuti pane chenyu, nekuti yekuruzevha haionekwi kuHigh Court. Saka imimi kana muine mutauni yamunoziva, asi kana asina murume wenyu vabvunzwa kuti murume wenyu waishanda basa rei, haana kukwanisa kupindura basa raishanda murume wake, wakabva angoramba akanyara. Ndobva atotanga kungonditaura imomo achitotaura kuti une utsinye, handizivi kuti une utsinye wakadini wekuti unoda kutadza kuone kuti ini ndidzoke pamba pangu painge yandakawaka. Zvikanzi amai kana manga muri kuona kuti umba yenyu maiida, makadii kushingirira muri ipapo musina kuzomboenda kumwe kunhuba muchisiya murume, mungadai makangoshingirira muri pamba penyu, kana kuti makati handibvi pano pamba penyu. Noti imimi kutotora kwamakaita wana zviri kutoreva kuti zvepamusha apa mamadini mamazvisiya mamusuchazvida. Asi dare renyu imimi razi riri kopera kwamambo Mutasa. Mambo Mutasa ndiye achaziva kuti mopiwa makiyi here kana kuti ndiye achagara pamba pemurume wake. Asi kunoku kukoti nyaya dzemumaruzevha hatipindiri, hadzisiri dzedu. Asi dai kuri kuine yeku ndiyo yatinokutaurirai kuti ichiende kuHigh Court. Asi yekuHigh Court, High Court yacho inotanga yatotarisa futi kuti munhu anga ari kugara muimba iyoyo ndiani. Imimi hamudzoki muchiti ndakawaka, imi makanga makasiyana nechii nemurume. Alright, tinotenda mai nenguva yamatipa muchititsanangurira nhau yenyu.